taiswa kuti abhairi zvakanaka gogo takusvika apa pamanje tazongobva kuti bhoko kumashure royaroira tatomupfuura pamusoro apa ari kutoisa mvura mumota make anga akabvura kumberi kwebhoneti rakari kupira mvura tikazototi dzadziri ndifunga kufoeri kana mota yakutotikodzika yakatodayo so ikutongobondera ichienda yakadayo so apa mota dzazakazara panapa zvokuti apa azotosimba kutyorera kuraiti kuti akwidze kudayo so zvoti dai anga atyorera kuramba akadzika kudayo so aishanda motokari dzakawandisa kuti dzadzindoripo pa hapaita disaster auyo haana chitambi chekutengera haana kuita kutengera uyo wakanyasa kuenda kwavhia iticha vakaenda kudriving school zvakanaka naka